Maswera sei mukoma Kulent? Muri sei ipapo? Pakadii mwana wamai? Ah. Ndoda kumbotaura pamusoro pedzimwe hama dzedu dzinonzwisa urombo. Kana ndichitaura dzimwe nguva zviya zviya vanhu vanofunga pamwe tinongonakirwa nokutaura. Aiwa, hatinakirwi nekutaura. Susu tinotonzwa tsitsi neupenyu hwedu. Hunonzwisa tsitsi upenyu hwedu vana vekuZimbabwe. Eh, unova munhu aiti kwanzi eh nana Kulendi vanhu vezanu aa ipfungwa dzake. Kune vanhu vakaora mumind vasina kufunga kwakakwana kwakadzama kusina kudzamisisa paupenyu. Vanhu vari kutambura. Musi wamunoitirwa kamusangano neZanu PF ndopamunobatwa batwa kumeso kubatanidzwa brain sechingwa chaiswa majarini nedovi chobatanidzwa chonamana but ukachikwatanura side rine majarini rese rinopera kuteera dovi. Ndozvamunoitwa ka neZanu PF munonamiwa brain dzenyu idzi manamiwa nekupiwa zambia kana t-shirt waakutotengesa 5 years kutambura kwevana vako kwose haukuone. Makuva awanda muno vanhu vachipiswa kuno vanhu vachiurayiwa dzokerai kunyika kwenyu. Ramaphosa akauya kuZimbabwe iko munoridza mhururu muchiridzira Ramaphosa achigamuchirana naMnangagwa vakagara patafura vachidya zvinhu kunonaka nekumwa zvinonaka but iwewe mumba mako unoseva sadza nemhunzi dzemanhanga dziya kukanga mhunzi dzemanhanga kuisa sauti mwana kuti adye aende kuchikoro but unoswera ingoti pamberi neZanu PF kureva kuti pfungwa dzako dzakanamanurwa neZanu PF hauna ramangwana roupenyu hwako. Izvezvi maputsirwa vanhu dzimba makawanda zvisingaiti but andimbosvita mudzidzi nei makaputsirwa misha dzimba vamwe mune ma30 years 40 years muchigarapo vamwe ndimakapera kushandiswa nemusangano weZanu PF. Hapana chamunacho nanhasi hauna kana mhuu kana kiti hauna mini brief chayasakara pakati apa kuita dhende kuita kunge pitikoti iye iri mini brief asi hauna kana chinhu nanhasi ungoti pamberi neZanu PF nyoka yemabhunu dai yaurayiwa angokosora chete dai aurayiwa. Saka nyika yacho inotongwa nani? Inotongwa nani kana dai Zanu PF yanga ichiteedzera constitution yenyika? Ngatingoti bato rahwina karongoregwa rombotonga toteera next maelection rahwinawo rombotonga tichiona muchiita competition. Manje competition yamunayo kaimimi vaMnangagwa ka nemaCIO enyu nemaCID nemamilitary intelligent kuuraya vanhu chete ndo zvinhu zvamunogona chete vaMnangagwa. Kuuraya vanhu is not a solution mukuru wangu aa aa yemurika iwo sana waMandela mungoyemurika just ungoyemurika so kuti murume uyo akatonga akadyiwa hake kana akazosiya Mandela akangosiya mune zvakanaka. Ngatinde paBotswana apo vakangodyiwa vakasiya mune zvakanaka zvanongofamba zviri free. Kwangohwina opposition atova muvengi wenyu, kwahwina opposition atova muvengi wenyu. MuZimbabwe mwana akangotaura kuti ai sadza nenyimo idzi handikwanise kugika sadza nenyimo akutofanira kuurayiwa yatova mhandu. Hazvisi right. Vapfana vechidiki ngatidzidzei kuti tiri kubva kupi tiri kuenda kupi. Hatidi kunyeperana guys. Now life yemuSouth Africa iri tough yakaoma. Chero tikanzi tapuwa mawork permit hakuchapindike kumafemu hakuchaiteku kumafemu hakuchaiteku. Ndakaya muno muSouth Africa muna 2000 until now life iri muno mumwe yatosiya nekumashure uku. Ndaikwanisa kusapota dzimba dzinokwana kuita 5 kana 6 vanhu ivavo ndaivasapota but so far handichakwanisi kuramba ndichivariritira vamwe vose apa. Zvinhu zvaoma toda kutaura nachokwadi. Vana vekuZimbabwe ngatisimudze musoro ngatisangotarisa vaGeza ngatisangotarisa nyoka yemabhunu. Iwe pachako zvibvunze uri pauri ipapo kuti unei. Mukore uno ndokuchandotovezesa bhesi remubhedha uku wotenga chifoam rub kumuka mukadzi magara akadhinda rupasa kuseri nekuseri mwana wavanhu akadhinda rupasa hurwi dzese dzakadhinda rupasa kuenda kurwizi anotadza kana kukumura masiketi pane vamwe anenge ita muhamba akamungosunda kuti zvinde pasi nekunyara kabhurugo kacho kanenge kakasakara kasingatomboiti. But ndopaunoona munhu achiswera achimhanyiswa pamberi neZANU PF, hapwa dzichiita kunamuka kunge namo, namo iya, namo iya inoitwa nenyuchi iya, iri hapwa yemunhu ichishaya kana roll-on. Magaro emwana kusvuka nekushaya Vaseline. Ah, zvimwe zvinhu zvoda fungwa, guys. Handimboda kunyepa. Munangagwa, munorwadzisa vanhu neZANU PF yenyu. Musatirita vanhu kunge zvihlambwe. Mazviwa, chishambwe ndo chamunofanira kutirita kudaro, kuuraya, because pacharuma chinouraya. Chishambwe chinombosiyana neZANU PF? Just the same, zvakafanana.